ndeuroika nyaya takaita pakabuda asvikirwa ndizvo yekuenda paguva wakubva makunyepa kuti tiri kuisa mushonga wemajuru paguva wemuchiroi handizvo ndo zvakataurwa muzukuru ndeaenda muzukuru ndiani muzukuru wakanga ndiwe muzukuru wakaenda nani mutsakani mandiani wakaenda muzukuru ndo baba enzei adzinyasi kuzwa ndinonga ndichitoita kuti ndisvitse saka ndiwe muzukuru iwo asi uchimirira uyu wakaenda nani kuma waenda nani umakuwa wakaenda nani andinganyepa saka ugoruumirira ndibvunze ndosaka ndikutaura nababa sekuru anga aripo nyaya sekuru anga aripo chinduru family wakaenda nemuzukuru uya wasarepi iye wacho wakaenda unorwara saka tirikude kuite izvi saka mauya kuite pana tatoti tiuye ngokuti tikasai kuuya mwaizoti hamusi kuuya unorwara saka mukamusiya inobuda yacho nekuti wakaenda nemuzukuru ka ndiye waifanira kuchitestifya kuti muzukuru iwowo kuguva kwatakaenda kuya nyaya yakabuda tasungwa ende munhu wepakaendera muguva mwake wacho takamumutsa mweya wake muno akataura zvaaida amuka ari kutaura kuti obed ndiye asina kuya ndiwe obed asina kuya ndiani iwe obed wakazobhadhare mombe kai kuchengeta makuhwa iwo wanga waripoka ukaziva unoripa mombe yekuti wakazviziva iwo kuti pana anhu arundiroya ndiri muguva ukanyarara unoripa mombe Ephraim ndiani ndiye asina Ephraim ndiani ndiye asina akazi anobhadhara mombe 4 ne$300 two dzemombe dzacho to be given to youngest daughter the other two dzinochengetwa ndiobed which is you isn't it hanzvo zvakataurwa imba yekuharare yakazi inopiwa keri nachinduru mutsakani muzukuru to pay 15 mombes iwe muzukuru mutsakani ndiwe mombe 15 dziri dzouroi kwai nini sekuru ndiani munhu wabomwa mombe 15 dzinokubhadharwa nemunhu asi ndaida uchikumbire kubvunze kuti isusu tauye muno pepa ratakapuwa ngeiri tapuwe pepa iri nenyaya yacho hatizi yekuti tasungirwei nyaya makasungirwa ngeuroi ndiyo ndeuchikumbira kuti ndino kuti nditsanangurire baba hatidaro baba haasi kuchi hati nyaya iyi kai imi vani makadaidzwa here ichokwadi usamhanya handiti makazi mune akakumangarira udare ndiani chinduru family munowaziya tinowaziya ndiana sekuru ndokwemungadai mangaenda kuonana nana sekuru omutaurire nyaya dzeuro ihwenyu hwemakanyengedzana muchienda pamakuwa muchichepa kuti tiri kuise mushonga wemajuru imwe muri aroi muchiroya ipopa munhu wamwairoya wacho wakazobuda muroyiwa toti muroyiwa wakazobuda achitaura kuti muri aroi makandiroya muchinditsitikai inini kuti ndisataure zvendurudini zvendiri kuda neneni saka vamwe vese ndo vetataura kuti obheta akazi anoripa mombe uzvo anga aripo Ephraim akanzi mombe 4 ne$300 dzimwe mombe 2 dzinopiwa kune musikana mudiki dzimwe mombe 2 dzabva kuna Ephraim dzopiwa uyu obheti uyu
muzukuru uyu wako huru kudai uyu ndiye akazi muroyi mukuru manje yeye uyu anoda kubhadhara mombe 15. Iwo mwakuya mudare muri kutoti imwimwi nyaya hamusi kuiziya isitatiwo neanza muri kutoti titange nyaya iyoyo ngokuti mwauya handingazivi. Tsamba mwakapuwa rini? Takapuwa musi wa ndo yekutanga musi wa 7/11. iwe pawakatanga kuita nemasamoni uyo wanga asipa samonero ndakaenda nesamoni iri pane yekutanga akangouya nenyaya yavo munomu then ndobva ndazoenda neii kuna uyu mune nataura uyu pasamoni rekutanga anga asiri implicated akazobuda pasvikiro akazobuda pasvikiro zi ndiye muroyi mukuru kewe aronzi abhadhare mombe 15. Saka imwimi manje imwimi ka azukuru imwimi ana mutsakani imwimi nyaya yenyu iripo imwimi hatisi kutendera nofunga tautaura kange chitatu kechina muri aroyi imwimi hari dangerous. Munhu wamairoya imwimi ka akabuda munhu achitaura kuti imwimi maiuya paguva pangu muchindiroya saka ndoda kuti ubhadhare mombe 15 muzukuru kuti mombe 15. Baba, kwaitiri aroyi isusu chakaitwa munomu ngepachinduru kwai isusu takazitiswa aroyi akuru taende paguva ndaikumbire zita ngoti ngataure munhu usiye tiri kutaura sekuru ani uyu ndiani uyu ndiani uyu ndiani iwe saka bira iwe uyu ndiani obedani chini chako ndisekuru ndimai baba saka iwewe anhu akakumangarira ingei kwani iye yuko chibvunza zvouri dobvunza bvunza uyu ndaida bvunza iyewo ndaikumbira sekuru ndichere chiri kureketwa chikuti ndanga tidombotanga kubvunza ngepekuti sekuru etakashaisha ngapi tinofungire chisicho kwakutopara imweni nda ndisekuru ani takaendere paguvawo iri mai orit imwimwi sekuru pamwe ndadimbudzira hangu ndaite mudoko mbechana ndicho here kuti mune kumbowo kuti takaende koroya pagwara sekuru iri mai orit akabuda ariwo emene echitaura here chaibatwe panani masukuta chakabatwa pane musikana mwana wairi mai anga achirwara uya ndiyo pakahakwa mhepo yacho wakahaka wacho ndiye muda kuziya akahaka ere kamuda kunzwa mari zvawo sizwai hatitendereri isusu mototibatsira hatikubatsiriwa imwimika Shakamira kwakanaka. mera iwe iwe applicant or complainant patsamba yemina ndiani iri kuti uri kudiwa kudare kwamambo Saurombo nenyaya yekwachindu chete yekwachindu makaipuwa rini samoni takaipiwa musi wa 7/11/25 nhasi ndiani nhasi ndi 23 iwewe mwapuwa tsamba mwakaenda ere kwachindu atina chinduru chimutaurira manje kuti chinduru uri panapa chitora naizvo zvizvo mobuda panze mutaure nyaya yenyu nasekuru zvese zvemuri hamuri kuita nyaya dzenyu pamberi pedu panapa isusu tiri kutoita dzedu dzetakaita because nyaya tudogadzirisa ka isusu sedare hatina nyaya nemi daimi imimi ndimi mune nyaya dzani tapedza nyaya dzenyu isusu dare tochizopinza yani yero
saka kana mautiita mainterrogations ekutanga uda kuzwa kuti wakabudirwa ndiani wakadai ndiani nei anhu akauya arwadziwa ngeaction dzenyu ngeekwachinduru anhu akatsvaka chimusoro ngeekwachinduru wakabvumirana kuti munhu iyeye iri mai afembwe mweya wake udini wakatoita zvikatopera pakubuda kwemweya ndo pakazobuda uyu mweya wake achitaura kuti nduda izvi achibudisa kuti uyu ndiye wendinotonyanya kuda maningi muzukuru ndiye muroi mukuru ndiye waitonyanya kuya paguwa pangu muchinyepa kuti murungise mushonga wemajuru handizviri chibuda imwe ndokutaurirana nyaya yenyu panze apo mochipedza imimi ndii makauya nenyaya yenyu unless kuti muri kufunga kuti nyaya yenyu hamuchadi kuti iende mberi because mautanga ushota kuita mavende mautanga kushota kuda kuti tirambe tichitenderera tiri panzvimbo akamhangana nyaya ndiani ivo uriani saka mibvunzo iyi tiri kubvunzwa sedare iyi tiri kubvunzwa kuti udini tiri kubvunzwa kuti udii takutoindarogetwa akaisusu ava vari kutaura kuti imimi nyaya yenyuka mwakauya nenyaya imwe mukatosvika kutotsvakana chimusoro neneneneka hatitozvizii wakanga akamira akanga aripo wacho ifurema pacho wabva arovha futi akauya komhangara kuna mambo ndiani wakauya kumangara muzukuru ndiye wakati nyaya ione kuzofika akauya komhangara kunoku ndiani ndiani achinduru hakuna chiro chinozana chinduru kati ani zita rake munhu iri ifuremu uri efuremu hapana ndiye unorwa handi wakauya mangara ndiye wakamangara imamusipurere last week naifuremu muri kusaidi ndainga ndinaye ari kuta kuti nyaya yangu akauya kumangara kudara hatiiziba hatirohiba aiwa kana tichinyaroya hatizi kumbotoitauriro hatisi kurambe kuti hatiroi tiri kuti kusvikira pachena pana mutape topumhawo nokuda pachena tikati kwaitaramboti hatiroi tagurisira tikati hatiroi tashaisha vazaitave pana mutape otitonga otigadzirisawo mutape anotigadzirisa tinoshaisha hatiroi uye kuna mambo ka mambo ndi munotichengeta munotitonga mubairo ndiye nasekuru edu anobereka mabairo oyo unotaura mazitaura ivo tindu wauya koite iwewo ini ndave kuti ndimirire amweni nyaya mira tisu chimira mira hatigara chimira tisu ndimakaunza nyaya kudare tinduru isu hatina nyaya nemi bati hakuna wakaroyiwa pakwedu mururoyana ipopa muchiitirana zvo zvenyu iwo ndo wakauya iweyo mukamangara kuti vadzukuru vedu vakaenda takavabata waenda paguva tavabata tikati murutsvagei paguva ramukoma yedu akati tatiri kuise mushonga wemajuru tanga taona guva riri kukwira majuru saka takaendofamaskopo kotenge mushonga wei ukubvise majuru isusu hatizogutsikana nemunhu unobvise majuru pai paguva saka tauya kodini kunoko komangana tinoda kuti tizive kuti anhu aya paguva pedu ipo papo zvaifamba sezvaidii nyaya dzikabuda dzese muno akabuda nemuzukuru wenyu kuti muroinene ari kutaura kuti nyaya yenyu ana chinduru yemwe akasvika kudaidzana chimusoro ikabuda nekutodzi zvirudiwa zvinezvinezvi hatiizii haangaizive ngoti hazi kunge akataurirwa and Ephraim kusaikuya akakuda kutodistota information and anoziva kuti imimi ka uyu munomutwawo imimi saka nyaya yenyu murikuorati chinduru ndati wauya uri kumirira chinduru handizvo here family handini ndatoiumirira chimirazvo arikutyawo chimira unotya muzukuru tioroyiwa hautioroyiwa uroiwa munobva mutyi uroyiwa maposi imimi mukatadza kupruvha point yekuti ava varoyika ava vakuvhura docket against you izvozvizvi next
Court date takutosabona Chinduru family for deformation of character. Makutotaura kupuma uroi and taita izvozvo ava vacho vachataura zvavanoda kuripwa. Isusu sedare tokubata nemhosa mune murubhadhara $400. Saka ukatadza kumira seChinduru isu toziva kuti nduru inowawa wawa. tinokubhadharisa kuti aya azouya kare hatisi takati auye kukunga nyaya yavo yabude pane svikiro kuti ari kuti azwe nyaya chimamirire yakati takaita isusu kare uya ngenyaya yedambudziko remurwere wetinaye. Saka murwere wenyu wamunaye izvo murwere wenyu aripo tuziziya nyaya iripo yakaita kuti pane mwana arorwara ane over 2 months unovanzi mandi wemental disorder uri hapana. Saka nyaya yenyu yakamira nhasi murumbo dei mati murudei anti pakataura kukuzwi aya ari kudiwa kwamusangana nditika risaita pakuti tazikudini uya because aroti aona nesuka ere iona ichizwawo kare chazwisai ndizvo zvetiri kunoita kechoti maakutotitaisa isusu sedarika kuti tiso because vari kutaura kuti mimi misoro yenyu haitori mushara sekudazvamati vaikwanisa mune mabanzika ere ngoende kotaura nemamirire ezvezvo imwimwe muri kutauri kwemwaya nyaya yenyu hamuna kumbotaurirana nava hatina. Sitaurai muno, taurai tisu. Sitaurai, uya kuno, uya kene Uya nechea hiyo wakabaya. Uya. Right. Sitaurai nyaya yenyu. Urikuona nyaya iri kuitika munomuka. It's intriguing. Imimi mune nyaya yenyu yamakafambira yekuti mwana zvakamira kudai pakachibva pazoenda kobuda nyaya yekuti pane vazukuru vaienda pagowa rabambo mukuru baba yemwana uyu watevha chichichi ndo zvakazobuda pasvikiro kuti chitsana ngurai ava vari kuti musati mauya kuno kwamambo mungadai makatidini takazwa nyaya yacho pamwe taitotaurirana chakaita kuti kare asazwe nyaya yacho ngechekuti chakaita kuti isusu kaya tuyono kaya inyaya yedambudziko rikudini rekurwarwa hapana zvitati kutomboziya maererano nezvakatotaurwa ngezviki chizwa ngatisapedza nguva apa mauya kotsvaka dambudziko kuno handiti wakauripere last ndandiripo svikiro perakabuda wakanga uripo ndandiripo richitaura zvaidiwa kazvese zvakataurika chitaurai ataurire asi wakaende koti aende kotsvake kuti turira nyamusoro ndiye wangu muno wakaende usiri pano ndiye wakaende watitiza nhasi mani wagezera ngozi chiuya haitsvaki ifuremu haitsvaki jo haitsvaki ani inotsvaka ana Chinduru mwakadaro imwimwi mwauya iye mwati hapo handizvo saka toiti nyaya yenyu iye asipo toimisa isusu kaya mune zvemunoita here mune zvekutaura kuti ava vari kutotaura kuti nyaya yematidaidzira isusu kasaazukuru akabuda aya ane nyaya uyu munhu ari kuda kuzviro zvi zviri kuda kuripwa kuna ani iri mai uripi saka zviri kuda kupuwa ani Iwa yapenya. Asi pane akatonominatwa lupu wacho ngesvikiro ekwachinduru imwimwi ndizvo saka muri kubvunza muri kutenderera pakuti udini Ende svikiro risati ratobuda Ifremu wacho wakatotenda mbotaura chizvo ini nangu ndinoona sekuti pakarashike pakutanga
ava ingadai vakana approach avo opedzerana kana akonana ogadzirisana pasi agarisana pasi okonana oye pachipi but haana kudaro akaende kodini kutongoya pachipi uye awacho isupi takayakare kana madaro madika maipanhonga makazoti right svikiro rataura chendeka pamwe pechitatu kana pairi patatu mozwisisa kuti zvataurwa izvi ndizvo here but imimi makatogutsikana nezvataurwa panzvimbo 1 makutoraisa alarm kutoti ndizvo zvaita izvozve. You are supposed to go to 3 places kuti munocheka kuona kuti izvi zvataurwa izvi ngezvechokwadi vakaenda right kana kuti pakabude svikiroka aya epamutsakana aya aifanira kunge aripo echizvizwirawo. Amen. Saka aya ari kutope jaji yakataurwa ngesvikiro aya asi panoti nenyaya yacho kutoamba kutoizwa namasi. ndopinda kuti awe kwachindiruka paakataurwa ngesvikiroka aifanira dana akaende kuna aya kuna azukuru avo aende kuna azukuru avo obvatora naazukuru avo asikazi kwataura zvataurwa ngesvikiroka obva afamba ofamba nei onase kumekisha kuti shuwa uyu waende paguwa nani nasiku ndozvaifanira kuita anhu ipapo kuti hatisi kudini hatisi kuzviziva ende pakutotanga wani kwenyaya yacho aifanira dana akatotora nepachawo akagadzisa nepachawo isati yatoya uneni kudaro kuno isati yatokuranaa kudaro kuno aifanira akagadzisa kumba kwavo saka kutati uye uno maya kutoita kuti akatokona kugadzirisana matauriro akaitwa nyaya munomo ichiprezendwa naEphraim nechinduru family yairatidza as if uyu kunyatso kumubhuka kuti vataure naye zvaita sekunge hauiba vakaratidza kuti haamukwanisiba muzukuru ende Ephraim wakatotestifya ega svikiro risati tatotauraba kuti paguwa takaenda nemuzukuru asi taende kobvise mujuru zvisa zvane svikiro mukatipa aitotaura ega nemuromo wake zvazvisina svikiro kudai Ephraim achitaura ega nemuromo wake agara achiti takaenda nemuzukuru paguwa paizi pakaenda mutsakani obhedzi achinzi naEphraim vakaprosida kuenda palate brothers grave vakafa chi 2004 kuenda kuita marituals pasina permission. Ndiyo nyaya yaakanga ari kutaura muno pamaapproachwa mwakabatwa muri pamaguwa mukazipa muri kuita chii paguwa ramukoma edu akafa mukati tirubvisa tirikuise mushongo wekubvisa majuru. Saka ndo maissues akanga aripo. Ephraim, now that Ephraim ari uziva kuti uyu waSamoni wavo wabva arekera kudini kuuya because Ephraim angadai ari kutaura izvozvi statement yaakadini yaakandipa munhu ari kuitaura still taizonda kuti iwo waifanira kudai mama akaapproachana ndozvetogara ichitaura dzimwe nyaya musangomhanya kuti kwamama discussai onanai nyaya dzinouya kwamambo ndedzamunenge matadza kuwirirana but imi mana Sinduru imimi ava vari kutotaura kuti nyaya iyo iyi yamakaunza kuno kukwamabva avaisiya. Aiwa, isusu kuyapo takaita kare takauya tichide kutobatsirwe padambudziko reoni remurwere zvakazotobudonge rwakatobude uno but nyaya yekuti pakaendwa pamakuwa handi nyaya yeurwere nyaya yekuti takabata muzukuru naobhendirani naanairo vakadai vachienda paguwa vachiti tirubvisa mujuru haisi anga masuspicions ekuti kurwara kuri kuita mwana wedu tiri kufungira vana uyu muzukuru mutsakanana kuti takavabata vari paguwa ralate brother wedu vakati hazi tanga tichibvisa mujuru. Saka tinosuspekta kuti vaiita marituals ipapo ndo zvimwe zviro zvaakutinesa kuti mwana wedu zvidini akazotobuda iye wacho akabuda iye iri mai achitaura kuti right mwana iyozvi wakoita zvakadini zvakanaka ndaakumusiya ndini ndanga ndichimupengesa inini ngekuti maamusuda kuzwa maplease angu zvichemo zvani
saka imwimwe zvemabuda zvo zvabuda pachena kuti ava vakadai ndoda kuti vanhu ava uya obheti abhadhare mombe ifuremu obhadhara mombe 4 iri mai abhadhare mombe 15 uyu zvikaitwa zvinhu izvozvo dambudziko riri pamwana wenyu kutobva nhasi ndakutomuregera ini no time mwana wenyu muchawana atoita wamhaipedza nguva kuenda kwese kumamutira ndini ndanga ndakamubata inini ndichimuipengesa ngenyaya ya obet ina iri mai nauyu mutsakani ndo vanhu vanga vakati ndaida kuti vabude pachena saka vapo mwana ndakumureka wasei mwana hatiri kundoedza ngepetinokona kuti abhati inyaya yekuti hapana wachemati mwabhadhara zvano hapana zvati zvaitwa saka inini nyaya iri kunetsa munhu akauya nenyaya panapa kana hapo imimi mauya iye ati haana kuuya ati mumumiririre kuti kudii haana kutotaura kuti timumiririre baba kozi wakatotaura kuti titoonawo extend yaariwo yacho kuti haagoni kuuya but mi mwana iri mai muri tumba ana chinduru muri tumba dzenyu muzimbabweni tisu tatoti amweni ariyo asi haasviki padhuze ari padhuze ndiwe iwo naefrem pamisheni saka tochidini ngo isusu naava wandii ini baripenduzwa rume ari kuti muridzi wenyaya haazi kuuya uri kurwara muri kuona ari musharukwa wangu kuite zvokubatirwa nawo kutaura kuti uri urwarawo asi wadini uri munomu saka imi makore ubata here kokuuya nemunhu apedzi bhora mudhara mukona uri kunorwara mukatomunangisa uri kubatirwana ndaitopaona kaere paitode kunga dai paine mota kaere dai tashingirire kuti adi auye Alright. Pamusoro pazvo imimi bambo obheti imimi munewo pamakatestify munomu muchiti makatozomboendawo paguwa pacho handitika asi makanga muchita sekunge makanga mainfomiwa muzukuru akanga akuinfoma kuti kuguwa kune problem ndizvo makainfomiwa nani zviya munun'una ndiye wakauya echichitaura kuti wakamanga ambobvapo nemuzukuru ndo zvaakataura zviya handitika imi makatozoziviswa nemunun'una achiti akamubva panapa nei nemuzukuru uyo kawo mutaurire izvo nyanga ndiwo akataura kuti takambouya panotiriya urikutya kutaura chokwadi ndajamba ndazonga ndakutonga inini ndaizokumbira ndikapenza kutaura baba achitaura zvonga ndini ndanyanya kuataura haana haunze dzinonyase kuzwa asi ndaida kubvunza ndisati ndaona kuti pakaenda sekuru obhete munin'ina wemufi uri kutaura wacho efuro munin'ina wemufi futi uyu mukoma oenda nemuzukuru kugadzire churu cho chekuti churu ndio zvekutaurwa mumadziso mwawo aioneya onewa inga nebhegi rimweni rechakasiyana nechakaendera pamusoro inini kuti mozive kuti paakatange kuuya akatange kwenda ari yaini newangu munhu muna ari tu akanga aenda nepasabhuwe inini ndaingaikoba zvara akazoa pawakatanga kuenda iwo kutaurira munin'ina wake naiye muzukuru pawakaenda namukoma pawakaenda paguwa makamaenda nepasabhuwe pamakuwa penyu panondoti wabva utoereti wotoenda pamakuwa wabva ubhawa wotoenda pamakuwa handodarika munhu wese unondodake pamakuwa penyu pakatoita kunga pamusika so panongoti wade kuenda unotoenda mwatombobva nepo izvizvi saka munoita sei kuti vanhu vanorongana pambi kuti muende kumabhawa nepi nepi munobve mudzimba mwenyu muchifunge kuende kobvise mijuru pamakuwa chinomboita kuti munhu aikwe pachuru chii majuru azvo saka mwaibvise mujuru isusu haisinoapedza nguva nyaya yenyu hatigoni kuti tingaita zvetinogona kuti tiiti imimi angori
nyaya yakabuda maaccusations akabuda isusu takati we were present when those things happened. Saka imwe hamuna nyaya iri kudare baimo ane nyaya iri kudare ndana Chinduru. Ana Chinduru imimi nyaya yenyu maonere etinoita inogona iri kuti tiende mberi nayo Ephraim asipo. Ephraim uri kurwara nei? Aunoti mwiri uri kurwadza, mwiri yacho chaicho chinangwa chaicho waindoti musana apa pari kudai. Haatogoni nofamba. Famba. Wakaroiwa futi. Tingasiyi. Asi kuona kwenyu kuti. Tinde kufungira. Asi kuti Tikafungira tofungira nezvisivo. Mwagara mwatofungirana kenyu, mwandogara muri mwekufungirana kenyu. Kubva pakuenderana kumakuva kochere mijuru nene. Imwe anhu anoti ngatitsvage pane churu tiise gowa. Imwe mwazoona pachuru paya pane majuru mwangobvisa majuru. Chinozoita churu here chisina majuru. Ngatidai chinangambira. Dai akashamisika ndizvo. Asina kundoronga ega ichi. Nekada yakari Pasabhu Sabhu wena. kana dziso rasabhu. Iye muzukuru wacho Ephraim wacho. muzukuru wacho ngatimbomubvunzwa kuti wakamboenda kuguwa kwasekuru here. Imbotaurai tizotazwa kuti hamuna kuzwa munozwe kutaura. Vaguwa ndio madziso acho asi chedaida kukukombeda kushaishikudzwa kwangu Changamire ichireketa ana sekuru imwe mwana sekuru uchidhirowa nyaya yenyu kuti ipanganiwe nekumusha chataura Changamire kuti mbobudai kubanzi pane patakashamiswa kuti dai takashaisha tamba ngokuzozwira uno asi mwakabereke nini zvakanaka. Handodi pachityisa kuti tipangane panyaya yemwanga mwazwa inorwarise umweni wedu. Chandireketera Changamire ndachizwa dai kuri kuti wanga uri pano wakamangara wacho waiite withdraw. Ana sekuru akati kasi hatichaiti izvozvo haichabudi panze kuti tidini titaurirane. Takutoipa next date, tiri kuipa kusvika musi wa7 December. Saka 7 December imimi endai moronga kuti Ephraim arapwe aite zvakanaka kuti musi wa7 adini anga aripo. Ana Chinduru acho tsvakana yamwe acho ari padhuze munge muripo so that your case will hold order against kana vatsakana. Mukatadza kumiririra nyaya yenyu iyo yakudare kunobuka, ava vanogona kuzoita counter. If you cannot prove your case beyond reasonable doubt, ava vanogona kuita counter claim against your claims. Saka uyai makakwana. Like you were saying, issue yenyu iyi you were supposed to have discussed it in the chambers. Muri kupi kumba kwenyu matadza kuwirirana mouya kupi kuno. Because awa uyu ari kutotaura kuti isusu kuroya tinoroya, asi pambacho tinoroya maningi. Tinoda kuti tizoziviswe kuti mwapa mwakaroya muchida kumwada kuroya tinoroya. Hino hamuzombotitaurira kuti taroya kuti tinondoroya. Iye uri kutorwara akamuroya kuti saka akuti tinogona kutoti avatotori nyaya inogona kutoti iwithdraw. Ikawithdrawiwawo the better for you. Mukaiwithdraw because mukatadza kuiita kuti ihold order. Isusu hatigoni kukuisa mazwi kwamamuri. Imimi maudza nyaya yenyu ndii munoda kusimbisa nyaya yenyu. Isusu tozopa majudgment ticheni. But as it stands, imimi muri kutotadza kusimudza nyaya yenyu. Ava vari kuti nyaya iyoyo itori nyowani wadii isusu. Saka takushaya purpose because imimi nyaya yekurwara kwemwana wenyu makafamba imimi.
mukazwa kuti mwana wenyu uri kurwara, pane zviro zviri kunetsa, pane vanhu vanenge vari kushereketa vakati mukauya koi mangara kuno, anhu acho muchaaziva kuti ngaya hazukurani enyu. You did not want to confront them directly, instead you decided to come here. Ava vacho vasi kuziva taamudare munomu, uyu ari kutobvuma kuti iye ava dai akatitaurira, but isi tiri kungoroya, tinongomuka tichiroya, tinongoro hatina kuzoziva kuti takakuroya iwo imimi. Mungadai makauya neinvoisi yenyu yekuti isusu makatiroya apo toti ana sekuru sorry takangoridza pfuta, hatina kuziva kuti tiri kuridzira kuti mowirira. Saka uruzwa here chinduru bvunza ini ndaita kutaura ngekuti uyo nokuti akatingamiro kaya hatina kuye kuripota takatoya titori nenyaya ndo zvinoita nyaya wabvira akaizwa nyaya yenyu makauya kotaura izwa dai musina kuya imimi muruti hamuna kuya kuripota makauya muine nyaya yekuti mwana wenyu ari kurwara pakabuda nyaya yacho iyoyo yekurwara kwake kuti uri kuroiwa yati nyaya yakazobudire mirai uri umhanya makabudira munomu imimi mungadai makati oright ngaiseva tamo urubazva taida kuziva kuti tiri kunetsa mwana wedu chii zvakabuda mufi asati afembwa kuti pari kuroiwa ende nyaya dzemaitaura dzokuti pakaendwa pamanguva dzacho dzakatobuda. You people went on to say ngaafembwe uruzwa mungadai makati mangonzwa imimi nyaya dzaazukuru edu kuti ndo vaienda pamanguva vachichereketa, ndo vane zvawakadini zvawakaita kumunhu akafa, mungadai makabva maiti ipapo ho ndizvozvo tazvizwa takuchendera vanhu vacho kuti muzukuru iwewe taenda kwetakafamba taenda nekwamambo nepi tazwa nyaya yekuti iwo vaenda pamakuva ivo nana mukoma nanani muchiti murubvisa mujuru but tazwa kuti maitodii ipapo mairoya. Uyu ndo parutoro kuti isusu tinoroya aibva abvuma kuti iwo takaroya mo mapedzerana uruzwisisa here. But imimi makatozosvika koti wazukuru wacho wasipo mukati sembai tibva tazotozwa nevakafa wacho kuti akonfirma kuti zveshuwa wakaroiwa endorude tikasvikako akakonfirma kuti nemwana iyeyu ndindandichitomudii ndichitomupengesa kuitira kuti tisvike petasvika panapa. Chizwai inini ndiri kuda zvakati iwo wakakipa masekirets usingatauriri anhu kuti ndo zvendiri kuitwa ndoda mombe iwo ndoda mombe 4. Uyu muzukuru uyu ndiye akabva anzi chief culprit muroi mukuru waro ese ndoda mombe 15. Ndimwe makasvitsa nyaya ikoko yet nyaya yenyu yaida kuzosvika ikokoko nhasi ava varipi uyo vaabatirirwa panzvimbo mese mavamatozivo ndiwewo iye mibvunzo yaari kudobvunza iyi angadai ari kuchichitobvunzana nesvikiro ava ana ambuya ari kubvunza kuti svikiro racho rakabuda ndiri mai waibuda pana aibva achibvunzana nairi mai wacho nenenyanyovhepe but mimi toti you jumped the gun makaita preempt makaenda kutoita zvinhu zvacho zvese bva matoenda kopedza maane anza dzenyu zvese kwauchidzokera kwazukuru kuti mumi takatopedza zvakatozi maakutori pane ayakuta kuti nyaya yacho yanga yemburi yeyetuzi tiripi kwautanga kwata kuti takaendounganga taendounganga mwakabatwa imwimwi saka mwabatwa takabva tatofemba munhu wacho wakafa munhu wacho achibva atotaurawo kuti ndimwe akatoti ndudoripwa ayakati but nyaya handisi kuiziva ini maonero angu kusheshe kuona ndiri kuende kuone kuti nyaya peinodzokera azukuru enyu echitarisa ari kuti ndimwe amuri ziso racho saka mwechiende kuguwa seziso ari kuti ndiri kuende koonesana seziso rasapo nhasi maakudzoka hemurimi moti mune ndaya mukarora asi muri ziso rasapo muri kuona yari nyaya ndikwera mima it's biting back on you. Uyu, that's why Arovo. Uyu nyakurwara wakati dhuse dhumbi arumari uyo inini ndishashacho kutora kutodini ino hazvisina problem ba ngawi musi wa7 muzari
baba Uyo. Ah, Musi wa 7. rimweni hedhe iri kuye kugara he muno musi wa 7. oh Ephraim unonga api? Apo Apo. kuti wakaripota ndisekuru Ephraim. oh ndio akanipote nyaya Saka petiri pano ati haasi kuoneka bakwai apo pasekuru Ephraim. Saka doti anga ari kumusi wa 7. oh Saka kwai topetuka he musi wa 7. oh zvakanaka Ndisikazivi chemusangano chero chekubokode pabanze Hadzisina basa ba. Because imwe mbanga bacho muchazototadzowirirana. Isusu normally ndazotofunga kairi. Hatinyanyi bauda kuti nyaya yamudarika. Tiuye koidii futi. Kuisosera. Inozoita jeopardize maoperations edu and stuff and tinoita kuzoti mukazonetsana nekurowana nyaya yanga yamudarika. Isusu tinototi you mustn't interfere with the witnesses. Imimi nyaya iyi the fact that yamudare munomu hamuchafaniri kutodeliberate on that matter in any way. Munenge makutoita interfere. Imimi budai ana Chinduru mobatana motaurana kuti nyaya yedu yatakaendesa Ephraim itopona hako iwowo. Tende ngoti azukuru ariyo iyo aro yedu aya. Besides kuti aroroya mumakwarere miromo yavo futi nemudare aroi bhozi nyaya yacho tikasayamira mushe ichapedzisira yayani. Inoite yenyu imimi. Musazongomhanya kuti chinhu chaitika momhanya kuuya kudare muchimhanya kuuya kudare muchimhanya kuuya kudare musina umbowo hwakakwana negadziriro yakakwana. Ende munaziva kuti kune matsotsi asingapangidzi kuti itsotsi. Unozoona kuti itsotsi mwamudare. Mwana wako chaiye mukadzi wako chaiye takaona arume akatsikiswa bhanana ngaakadzi wavo muno. Kuchinja munhu kutochinja bhozi unenge akuziva kuti ndane support yedare. Afree kutaura zvese zvaanodini zvaanoda. Zvainyara kukutaurira unozvitaura muno. Iwo bva mutoti iwo wakutaura kunzi yes ndo nzvimbo yandandakamirira saka ndakauya kuno. Ende ndisa iwo unozotomuti iwe nyarara usasataura zvese zviripo achitaura. Azukuru enyu aya mukasayangwara nyaya yenyu ichakudzokererai. Next date retiri kuita iroro akavaita ishu yacho ndiani? Madhaya Namasukuto. Madhaya vanobatika futika. It means kuti ndo inonzi hanzi kurwa kairi kurowana nemukadzi wemurume asipo. Ukarowana nemukadzi wemunhu murume wacho achisvika kubva kubasa unondosvika maibhoyi angabata musoro akadai ozi chii? Ozi ndarohwa ndiachinduru. Murume unondotsveta bhegi pasi wakubvise bhachi straight kwachinduru. Ndokwakuchobuda fight chaiyo manje kwete yenyu yamatanga. Saka imwimwi ana Chinduru tigadzirirai kuti anhu enyu amaminawo esaya musi wa 7 anga arichi aripo ochiburitsa anza dzakabuda ava varipo. Toti number 1 musina ava vakati hatina kugutsikana. Get prepared to go to the next stage food. Kusvika maenda nzvimbo ngani 3 ndo panobuda anza yenyu nefinal verdict yekuti right zvakataura uyu neuyu neuyu ndizvozvo. Avo tinenge tangoabata nemhosva. Saka tizvigadzirirai. Ende tichiti zvigadzirire hakusi kugadzirira kungozvigadzirira nemuromo powder bag pane pachida mari yekuti zvinhu izvozvo zvibude. Because it's all up to you to make up your mind that you proceed with the matter or like he's saying withdraw later out of court settlement. But you don't withdraw this case yaku court muri kunze withdrawirwa kupi kuno. Tichizwa futi zvikonzero zvakakwana zvimuruda kuiwithdrawira zvacho. Tikazwa zvikonzero zvenyu zvisina kukwana zvisina kukodzera hati withdraw inotoenda mberi iyoyo. Kana watokurovai counter then maakutodaira macharges awaya. Next date racho remusi wa 21 December toita kutosunga imini against avo wotofira lawsuit yavo against you.
hatinosvika next year but tichisungana muchindoita zvemuri kuita zvikusvika mapera kufa ndii mwakaidena mwautiza hatizvidi panyaya dzekuti munounza nyaya kumatare kuno mopuhwa manext date moti takurwara takupedza nguva bati asi ndinosafidzema hamuoti zvinoita zvitemo makataka pane mai makawandisa asi mafamitu andisikurambo asi pane ndaide mwaitoti hauiba unoshuba uyu muroi aisaunyana mwaitoti muroi hauiba zvokuti pendatotaurirwa pandirusvika kuzi muroi uya wadini wauya ndikati very good muroi wadini wauya mumhangari wabvatisa saka unonetsa ndiani uyu wadaidzwa kamwe muroi wauya imwiwo makamhangara kamwe matotisa makuti nyaya yacho hatitogoni kuti iende mberi Alright, saka moya musi wa 7 December with the Ephraim. Dari, daira.